Hazvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndine nyaya yandiri kusangana nayo yakaitika muzuva rinezuro panapa, nyaya inosiririsa, nyaya yetsaona yakarwadza vanhu vakawanda yandakasangana nayo. The Falcon College School has been hit by a devastating bus accident, leaving students and staff in a state of shock and grief. By the time of writing this, 2 students were still trapped under the bus, and rescue efforts are underway despite the best efforts of the responders. 1 student has tragically passed away. The situation is devastating, and our thoughts are with the families and loved ones of those affected. The cause of the accident is not yet known, but ZRP police is yet to respond and give more updates on this devastating accident. Bhazi rakakudubuka rakadonha nesaidi, vamwe vana vangu vakatsimbirira umwe bva atofira paspoti. Ndo nyaya iri kuitika, ndo nyaya yakatambika paaccident yeFalcon College. Ndo zvinhu zvakaitika muri yeZimbabwe. Inova nyaya inosiririsa, nyaya inorwadza.